Zimbabwean war veteran and former Secret Service officer Blessed Geza has called for Zimbabweans to embark on an uprising against President Emmerson Mnangagwa on the 31st of March. Sanapenda mashoko atakuona kuti panguva inoi aiwa vanhu vakuti chatsva manje. Vanhu vaimboona maupdates achibuda pahendo yevakomana veZimbabwe vachiti aiwa vana Chanza vanonyepa. Navo vachizoona bombshell azopfeka gear manje rakunyatsoratidza kuti ava ready for the job. Vakutanga kubhilivha ndoti wasubscribe like out on the bell icon. Tipinda panapa pahendo aiwa yana upochikona mudanyura chiti he warned the chief of police Stephen Mutamba against arresting any citizens on the day of proposed uprising, stating that if Mutamba's force detained anyone in violation of the constitution, he would be imprisoned indefinitely if the proposed uprising succeeds. Geza, who is aligned with the Vice President General Kosando Chiwenga, exposed corruption scandals linked to President Mnangagwa and also accused him of being involved in many deaths of national leaders and military generals. He condemned the abuse of journalists and specifically mentioned the arrest of Zimbabwean journalist and political prisoner Blessed Mhlanga. He also accused Mnangagwa of attempting to kill General Chiwenga through poisoning him in his address, which was delivered in both English and in Shona. Ndomashwa ruda pana panyongwa zvinzi aiwa panguva ino ichatsva tichikuona kuti choti chese changonzi bha pachena. Vakomana mapurisa they've been threatened kuti musi wa31 kwangonzi kune munhu adetainiwa kana kuti abatiwa mapeaceful protests avarikuda kuita kana kuti asungiwa nevakomana veZRP. Aiwa mutungamiri wavo wemapurisa aiwa anochiona chimoto. Panapa tonyatsokuona kuti these guys they are now resolute, they are now serious in this issue. If the scenes are unfolding, taona kuti aiwa he has given vakomana vada kuratidzira musi wa20 grand kuti aiwa aratidzirai zvenyu so long maprotests enyu ari peaceful. Zvinoratidza kuti panguva inoi fear is robbed in the regime. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mutudze mafungiro enyu. Subscribe or like pachona on the bell icon.